zvikomborero uri kuvapatenzi vamwe vari kugashira madonwe mundipenyi Toda kutenda Mwari tisanganisa zvakare kuti tidzidze zvimwe zveukuru hwaMwari. Mukati mezuva ranhasi toda tidzidze pamusoro petopic inoti mugadziri wepakakoromoka. Mugadziri wepakakoromoka. Pachirungu togona kuti the repairer of the breach. The repairer of the breach. Mugadziri wepakakoromoka. Ngati namatini. Baba wedu vari kumusoro kudenga, Ishe wedu Jesu Kristu nekwadzana kwaMweya Mutsvene. Jehovha tokutendai nemukaona matipa kuti tinzwe shoko renyu. Taurai kwatiri murimi Mwari. Tisaona muparidzi asi tione Jesu akarwa pamuchinjikwa anoponesa. Nekuti makataura mukati meshoko renyu kuti kana imi muchinge masemudzirwa muchakwira vanhu vazhinji kwamuri. Tibatsire Jehovha tinzwisise shoko renyu tigone kurirarama. Mbiri nerikudzo ngazvipiwe kwamuri nekuti zvakafanira imi. Muzita raJesu tokuramba taenda kusingaperi. Amen. Mugadziri wepakakoromoka ndo musoro wenyaya mukati mezuva ranhasi. Pane mumwe mutauri anotaura mashoko ekuti our prime purpose in this life is to help others. And if you can't help them, at least don't help them. Our prime purpose in this life is to help others. And if you can't help them, at least don't hurt them. Pachona arikura kuti donzo redu hombe mukati meupenyu hwatinorarama kubatsira vamwe. Kana tatadza kuvabatsira, at least ngatisaita zvinhu zvinogona kuvhiringa vanhu vamwe.
Saka chinhu chakakosha chada tidzidze mangwanana nhasi ndeyekuti our greatest purpose or our prime purpose mukati meupenyu kuti tigone kubatsira vamwe vanhu. Chikristu chinoraramiwa, Chikristu achingotaurwa. Mukadzidza mubhuku ra2 Kings chapter 4, nyaya Elisha and the Shunammite woman. The Shunammite woman panoenda kumurume wake anoti, I know that this man is a man of God. Haasi Elisha akamuudza kuti I'm a man of God. Zvazvinotadza ndezvokuti mararamiro aingoita Elisha aitaridza ega kuti Elisha is a man of God. Mukatozoverenga nyaya yacho kuna2 Kings chapter 4 zvinotonzi panomentionwa Gehazi, the Bible records kuti Gehazi was the servant of the man of God. Kunoti Gehazi aive muranda wemunhu waMwari. Gehazi was not the man of God, but Elisha was the man of God. It's very possible kuti unogona kunge uchigara nemhuri vari vanhu vaMwari iwe usiri munhu waMwari. Unogona kunge uchitofambidzana nevanhu vari vanhu vaMwari iwe usiri munhu waMwari. Saka kuva munhu waMwari kana kuti kuva muKristu hazvidi kuti uwedzere mashoko kuti utaridze kuti uri muKristu, but zvinofanira kungooneka zvega kuti uri muKristu. Saka Chikristu chinoraramiwa more than kuchitaura. Saka taverenga munyori wandataura achiti our greatest purpose kubatsira vanhu. Tinoda tipinde mukati meBhaibheri, shoko raMwari, tinzwe kuti Bhaibheri rinoti kudii pamusoro penyaya iyoyo. James chapter 1 verse ya 27. Pachiona Jacobo chapter 1 verse ya 27 inoti, kunamata kwakarurama kusine mhosva pamberi paMwari wedu naBaba ndiko kufambira nherera nechirikadzi pakutambudzika kwavo nokuzvichengeta kuti varege kusvibiswa nenyika. Hanzi naJames, ndoda first part, pure religion that is undefiled pamberi paMwari kubatsira nherera nechirikadzi pakutambudzika kwavo. Kureva kuti in as much as nyaya yeruponeso, nyaya yekunamata ine zvimwe zvinhu zvakawanda, munyori ari kuti chimwe chezvinhu chakakosha kana chakakoshesa chinoita kuti kunamata kwedu kusawanikwa kune mhosva kubatsira nherera nechirikadzi pakutambudzika kwavo. As long as chinamato chedu chisina that element of assisting the people in need, then hakusi kunamata kwazvokwadi, because Jacob ari kuti kunamata kwakarurama kusina mhosva. Saka kurati as long as aspect iyi yekubatsira the people in need, yekubatsira nherera nechirikadzi isipo pakunamata kwedu, then that is not pure religion. Zvibvunze nhasi, as an individual, wakamira sei panyaya iyi? Chinamato chako ndechazvokwadi here kana kuti it is not pure? Pure religion kubatsira nherera nechirikadzi pakutambudzika kwavo. Saka lesson yekutanga ndiyo yekuti true or pure religion is to minister to people in need. Ndo chidzidzo chekutanga munyaya yedu. Point number 2 inobva pana Zakaria chapter 7 verse ya 10. Zakaria chapter 7 verse ya 10. Regai kumanikidza chirikadzi kana nherera kana mutoro kana murombo, kurege kuva nomumwe wenyu anofungira hama yake zvakaipa pamwoyo wake. Regai kumanikidza chirikadzi kana nherera kana mutoro kana murombo, kurege kuva nomumwe wenyu anofungira hama yake zvakaipa pamwoyo pake. Zakaria ari kuti, point number 2, do not oppress the vulnerable people. Do not oppress nherera nechirikadzi. Zviri kuti naZakaria musava vanhu vanomanikidza chirikadzi nenherera dzaMwari. Kune vamwe vanhu vakatora nherera vachiti vari kudzichengeta, asi nhasi ndo vavakomana vavo, ndo vama errand boys avo.
kana kuchikoro akabva atorega kuenda. Mwana akamiswa chikoro, but paakatorwa paakava nherera makamutora muchiti muchamuchengeta. Kune vamwe vaitogona kumuchengeta zviri nani, but imi makati mune mari munogona kumuitira zvese zvaanoda, but nhasi anorarama as if ari kugara ega musango. Kune vamwe vanoshungurudza chirikadzi dzaMwari. Each and every day chaari kutsvaka kusimudzana nechirikadzi dzaMwari. But rega ndikutaure mangwanani anhasi. Zakaria ataura akati regai kumanikidza chirikadzi nenherera dzaMwari. Why? Because the moment yaunomanikidza these groups, uri kutamba nemboni yeziso raMwari. Ndo pane mboni yeziso raMwari panherera dzake nechirikadzi dzake nevanhu vake vanotambura vari in need. Kumwe kumanikidza kwatingagona kuita nherera nechirikadzi kurega kuita wajuti yekuvabatsira isu tichiziva kuti tinofanira kuti tivabatsire. Jesu paaifamba pane rino pasi, mamiracles ake ese aita, aisangomaita for the sake yekungoti anzi aita mamiracles. They had a purpose. Jesu is different from the prophets of this world. Vanongoita minana for the sake yekungoti vanzi vaita minana. His miracles had a purpose. Yekuti vanhu vagone kuponeswa. And pane zvese zvaita Jesu aitsvaka kuti even the oppressed vasununguru. Aitsvaka kuti even the ones in need vagone kubatsirika. Saka Zakaria anoti regai kumanikidza chirikadzi kana nherera dzaMwari kana varombo. Isaiah chapter 58 verse 6 kusvika pavhesi 8. Tojamba toenda pavhesi 12. Lesson number 3. Isaiah 58 verse 6 kusvika pavhesi 8. Nyaya iri pana Isaiah chapter 58 inyaya yefasting, inyaya yekutsanya. Isaiah ari kuti vanhu vazhinji panguva iyi kwaIsraeri, and even nanhasi vazhinji vamwe ndo zvavanogona kunge vachiita. Pavanotsanya, vanotsanya kuti vaonekwe kuti vari kutsanya. Zvinonzi vamwe vanobva vazvitaridza nezviso zvavo kuti vaonekwe kuti vari kutsanya, but the main purpose yavari kutsanyira isiri kubuda pachena. Chavari kuzviitira kungotaridza vamwe kuti isu we are prayer warriors, we are good at fasting. Hatisi kuti kutsanya kwakaipa, but the type of fasting yekuda kuonekwa ndo iri kurambwa naMwari. But pana Isaiah chapter 58 ipapo, there is a type of fasting iri kuintroducwa kanti yatiri kutaridzwa naMwari yandoda kuti tibate in line with our lesson. Zvikanzi naIsaiah, ko kuzvinyima zvokudya kwandakasanangura hakuzakadai here, kuti musunungure zvisungo zvezvakaipa nekubvisa makashu ejoko, kuti akamanikidzwa aende hake, uye kuti muvhune majoko ose here. Vhesi 7. Hakuzi kuti ugovane zvokudya zvako neane nzara, uye kuti udane varombo vakadzingwa vapinde mumba mako, kuti kana uchiona munhu wakashama umufukidze, uye kuti urege kuvanda venyama yako here. Vhesi 8. Ipapo chiedza chako chichabuda semambakwedza, kuporeswa kwako kuchabukira nokukurumidza, kururama kwako kuchakutungamirira, nokubwinya kwaJehovha kuchakurindira mumashure. Vhesi 12. Anzi naIsaiah, vachaberekerwa newe vachavakazve matongo akare, uchamutsa nheyo dzamarudzi mazhinji, uye uchatumidzwa mugadziri wopakakoromoka, muvandudzi wenzira, kuti vanhu vagone kugarapo. Isaiah ari kuti kutsanya kwazvokwadi kugona kubatsira vanhu vanotambura. Isaiah ari kuti pavhesi 6, kutsanya kwazvokwadi kugona kusunungura vanhu pamajoko avo. Jesu anototaura kuna Matthew kuti uyai kwandiri imi makaneta makaremerwa, ndichakupai joko rangu rakareruka.
Jesu ari kuedza kutotibuditsira the practicality of the gospel yekuna Isaiah chapter 58 yekuti true fast also involves kusunungurwa kwemajoka evanhu vakaremerwa. Vesi ya 7 anoti kutsanya kwezvokwadi kugovana zvokudya zvako neane nzara. Ndakubvunza mwana waMwari, kubva patanga COVID-19 ma-lockdown achitanga, zvimwe padai waenda kubasa uchitonzi uri essential service, but kune vamwe vekuti mabasa akapera ende nanhasi havana kudzokera kubasa ikoko. Mhuri zhinji dzairara nenzara. Vamwe vakatanga kuita ma-negative coping strategies ekutoti vamwe vaitosvika pakutumira vana kuma-next door kuri kutaimira nguva dzekudya kuti vana vavo vawane zvekudya. Vamwe ndo vaimbodya katatu pazuva kare, but mazuva iwawo pamwe vanga kudya kamwe chete. Vamwe unotozviziva kuti havana kana pekugara, vanogara mumastreets, havana anovatengera chikafu, havana kwavangawana chikafu. But iwewe mumba mako makazara matura ezvokudya. Kunyangwe mukasazara, hauna kana musi umwe chete wawakarara nenzara. Mwari achikuprovidira zvese. Wakambofungawo here mukati memwoyo wako kuti kune umwe munhu ane nzara wandinofanira kubatsira? Isaiah ari kuti kutsanya kwazvokwadi hakuzi kuti ugovane zvokudya zvako here neane nzara. It's never too late, my brother. Zvimwe pada hauna kuzviita panguva iyoyo, but unogona kuzviita nhasi. There are so many people out there vari kutambura, vari kushaya chekubata. Iwe unoita hembe dzimwe dzekurasa. Wadii wachengetawo dzimwe wanobatsira. Wadii wanotenga hembe chaidzo kuita dzekutenga kuti ubatsire umwe munhu ari kutambura. Kutsanya kwazvokwadi kudana varombo hanzi vakadzingwa vapinde mumba mako, kusvika paextent yekutora even munhu waungati mutoro wauri kuziva kuti this person is in need, wogara naye mukati memba yako, ugomuriritira, ugomubatsira. Anogona ngari mwana, anogona ngari nherere, ugomuendesa kuchikoro, akugona kufulfilla madreams ake eupenyu kuburikidza newe. Hauoni here kuti unenge waita chinamato chazvokwadi chisina mhosva? Kutsanya kwazvokwadi hanzi kuti kana wana munhu akashama womufukidza. Kangani patinoona vamwe vanhu, vamwe tinotovaseka tichiti angori nembatya imwe chete, ingori wash and wear, ende uchizviziva wadii wamira kutaura nekuseka, wabatsira. Instead of fasting kuitira kuti vanhu vakuone kuti wazvinyima zvekudya, wadii wambobatsirawo vanhu vanotambura. Vesi ya 8 inoti kana wagona kuita zvinhu izvi zvikanzi your light will so shine. Remember, Jesu anoti isu tiri chiedza chenyika, ende chiedza hachigone kuti chivheneke kana chakaiswa pasi pemubhedha, but chikaiswa pachena ndiko kuti chigone kuvheneka. Saka kuva chiedza chenyika kunosanganisira even kugona kuita this true fast yekugona kubatsira vanhu vari in need. Vesi ya 12 inobva yati zvikanzi vachaberekwa newe, this is a promise iri kubva kuna Mwari, zvikanzi vachavaka matongo akare, zvikanzi uchamutsa nheyo dzamarudzi mazhinji just through the simple act yekubatsira. Zvikanzi uchatumidzwa kuti uri mugadziri wepakakoromoka. Ndoda kutaura vana vaMwari, pane pazhinji pakakoromoka mukati menyika pari kutsvaka iwe kuti ugadzire. It doesn't matter kuti unowana zvishoma zvakadini, gonawo kuita mabasa emutsa ekubatsira.
pamwe muri sangano gore rinopera rese dha amuna kana musi umwe chete wamaita mabasa emutsa. Dokas iripo, amo iripo, youth iripo, madepartment ema-community service. Panongonzi lockdown, maenda mu lockdown. But madi kumbobudikira, mabatsirawo vanotambura. Ma-preventive measures kumabasa, tinotevedzera wani. Tadi kumbomatevedzerawo, uchibatsira vanotambura. Zvimwe zvacho hazvisi kuda kuti unganidze vanhu vakawanda. Pamwe it's your neighbor. Arongoda kuti ungosvika pa next park. Ugomubatsira kana nechekudya. Wadi wavawo mugadziri wepakakoromoka. True religion, pure religion, kubatsira vanotambura. Lesson number 4. Matthew chapter 25, verse ya 35 kusvika pa verse ya 40. Matthew chapter 25, verse ya 35 kusvika pa verse ya 40. Zvikanzi, nokuti ndakanga ndine nzara, ndi Jesu ari kutaura, mukandipa chokudya. Ndakanga ndine nyota, mukandipa chokumwa. Ndakanga ndiri mweni, mukandigamuchira. Ndakanga ndisine nguo, mukandipfekedza. Ndakanga ndichirwara, mukandifambira. Ndakanga ndiri mutorongo, mukauya kwandiri. Zvino vakarurama vachamupindura vachiti, Ishe, takakuona iri nhiko, mune nzara, tikakupai chokudya. Kana mune nyota, tikakupai chokunwa. Takakuona iri nhiko, muri mweni, tikakugamuchirai. Kana musine nguo, tikakupfekedzai. Takakuona iri nhiko, muchirwara, kana mutorongo, tikauya kwamuri. Verse ya 40. Zvikanzi, Ishe uchapindura achiti kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, pamakazviitira mumwe wavaduku vehama dzangu idzi, makazviitira ini. Context iri pana Matthew chapter 25 kubva pa verse ya 31. Jesu anotaura achiti, when the Son of Man comes, achaseparata nyika into 2 groups. And even in us, the world is into 2 groups. Vanonamata Mwari nevasinganamati Mwari. Zvikanzi, when the Son of Man comes, zvikanzi achaseparata vanhu into 2 groups. The sheep to the right and the goats to the left. Zvikanzi ava vari kufananidzwa namakwai. Zvikanzi naJesu ndo vakaona munhu ane nzara, vakamupa chekudya. Ndo vakaona munhu asina chekupfeka, vakamupa chekupfeka. Zvikanzi ndo vakaona munhu achirwara, vakamufambira. Zvikanzi ndo vakaona munhu ari mutirongo, vakamufambira. Zvikanzi naJesu vanhu vachabvunza, Ishe, takakuona irini, mune nzara, tikakupai chekudya. Musina chekupfeka, tikakupai chekupfeka. Jesu anopindura kuti, kana makazviita to the least of these my brethren, munenge mazviitirawo kwandiri. Saka when it comes to the issues of salvation, Jesu ari kuti nyaya yekugona kubatsira vanhu vari in need, it's a result of our faith. Zvinotaridza kutenda kwedu, in as much as tisingaponeswi namabasa, tichiponeswa nenyasha. That faith, kutenda kwedu, kunoonekwa namabasa akanaka atinoita. Saka Jesu ari kuti vamwe vevanhu vachaponeswa vachapinda kumusha kusoro kudenga, vanhu vakaona vanhu vachitambura vakavabatsira. And pane chakakosha chandoda kuti mubati, Jesu ari kuti kana mukazviitira vanhu, kunyangwe the least of the people that you know, the moment yaunomuitira izvozvo, hausi kuitira iye asi uri kuitira Mwari. Hebrews anoti itiranai rudo, nekuti vamwe vakatadza kugamuchira vaenzi izvo vaive vatumwa. It's very possible kuti pauri kuita zvinhu izvi, pamwe you may be doing it to angels. Even if you are not doing it to angels, pauri kubatsira that person who is in need, Jesu ari kuti uri kubatsira yeye. Then anoti vamwe ava vanofananidzwa nembudzi, zvikanzi ndo vakandiona ndisina chekupfeka, vakandisiya ndakadaro. Vakandiona ndisina chekudya, vakandisiya ndakadaro. Zvikanzi naJesu ivavo vanoenda kunoparadzwa.
There is something that is very important. Ministering to the people in need is a sign or a result of our faith. And it's also important kuti tigone kuponeswa. Atigone kuti titi tiri maKristu isu tichitadza kuita kunyangwe zvaitwa naJesu. And Jesu ari kuti, for your salvation you also need kubatsira vanhu vari in need. And pauri kuzviita hausi kuizviitira iwewe kana kuitira umwe munhu, uri kuitira Jesu. And the reward is you are going to be saved one day when the Lord comes. Waita zvese, waita zvinodiwa naMwari, wararama zvinofadza Mwari, wararama zvaanoda, wabatsira vanhu vanotambura. Zvinonzi you will be separated from the goats. Wofananidzwa namakwai. Wobva wanzi pindai muushe waMwari. Ameno mukati mezuva ranhasi. Maplans ako anga akamira sei? Vachandoda kuudza, that very moment yawangofunga kubatsira munhu, batsira. Kune vana vazhinji vasina ma-school fees. Kune vana vazhinji vari kutambura kubhadhara school fees yekuti ukanzwa mari yacho kwauri mari iyoyo imari shomasa. Wadi wabatsira. It's never too late. The time is now. Chinondirwadza ndechekuti vanhu vazhinji vanenge vachinzava ndevenyika vanotonzi havazivi Mwari ndo vanotoita mabasa emutsa makuru kudarika isu tinoziva Mwari. Zvisinei nezvishoma zvaunazvo, wadi kumbobatsira, wadi kumbodedicata, be it one day of the month or even kamwe chete pagore, depending nekuwana kwako, or even every day of your life depending nekuwana kwako, kuti ugone kubatsira someone is in need. There is a child, there is an orphan crying out there. Shuro yake ndeyekuti aende kuuniversity, agraduate sevamwe vanhu, but dambudziko haana pekutangira. But iwewe dzimwe nguva unopambadza mari pane zvimwe zvinhu zvisina basa. I'm not here to tell you what to do with your money. I'm not here to tell you what to do with your resources. But chandoda kutaura ndechekuti kunavo vachapinda muushe hwaMwari ndiavo vanhu vanogona kubatsira vanhu. Vakaona vanhu vasina kupfeka vakavapa chokupfeka. Vakaona vanhu vasina chekudya vakavapa chekudya. Vakashanyira vanhu matirongo. Vakashanyira vanhu vairwara. Vakabatsira vanhu. Do you know kuti through kubatsira kwaungaita unogona kushandura upenyu hwomwe munhu. God is calling for people like you kuti ugone kubatsira. Vanamata nevana vaMwari vanoti, Mwari ndibatsirei kuti ndive part of this ministry yekuti handitsvaki vanhu vakawanda, just even one person wandingagona kubatsira, even nezvishoma zvandinazvo Mwari ndibatsirewo kuti ndigone kubatsira, ndive mugadziri wepakakoromoka. Vakadaro as I pray, wana nguva yekunamata. Ngatinamatei. Baba wedu ari kumusoro kudenga, Ishe wedu Jesu Kristu nekwadzana kwamweya mutsvene. Jehovha toda kutendai neshoko ramatipa mukati mezuva ranhasi. Apo matitaridza Jehovha kuti kunamata kwazvokwadi kubatsiranira nechirikadzi nevanotambura. Shuro yedu tese Jehovha ndiye kuponeswa kuti tipinde mukati meushe hwaMwari. Matthew chapter 25 yataridza kuti when the Son of Man comes, you will separate the sheep and the goats. Tinoda kufananawo namakwai Jehovha kuti tigone kubatsirawo vanhu vari in need. Ende kana chinge tazviita Jehovha, tisaita kuti tionekwe, asi kuti imi Mwari mupiwe mbiri. Tibatsirewo Jehovha kuti tive nemwoyo wekubatsira. Kunyange nezvishoma zvatingave tinazvo, tibatsirewo kuti tigone kubatsira. Kana tazviita Jehovha, imi Mwari hamutirasi. Mugowedzera kunyange patinenge tatapudza. Murambe muchitikomborera. Muzarure magonhi ekudenga ezvikomborero Jehovha. Murambe muchitiropafadza so that we can bless more people through nema-resources avangasvira mukati meupenyu. Ndicho chiKristu chazvokwadi Jehovha. Tibatsire kuti tinge tiri vaiti veshoko, kwete vatauri veshoko bedzi. Muzita raJesu tokunamatai nekusingaperi. Amen. Imba imba zvekuneni mazwi eupenyu, ngandione kunakawo mazwi eupenyu.
upenyu mazwi aya akanaka mazwi upenyu Kristu anowapa wese mazwi upenyu inzwanyi imwe batadzi mazwi upenyu anotipatese tinozowa vake mazwi aya akanaka mazwi upenyu mazwi aya akanaka mazwi upenyu raura zvevangerero mazwi upenyu vese vachasunungurwa Jesu muponesi unotichenura tipinde kumusha mazwi aya akanaka mazwi upenyu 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 tichasangana kurwizi apa kune kupenya mvura yakanakisisa yabva kuna Jehova unde twasangana iyo parwizi rwakanaka kudenga twasangana nevanoyera pachigaro chaMwari iyo pagombe perwizi rwakabvira kuchena tichafamba nekutenda nguva dzese twafara unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro chaMwari kurwiziro runopenya mitoro ticharasa tosunungurwa nemutsa togashira chiremba unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro chaMwari tosvika nekukasika nerwendo ruchapera moyo yedu ichafara ngeriyo rekutenda unde tosangana iyo parwizi rwakanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro chaMwari
mwari unde tosangana iyo parizirwa kanaka kudenga tosangana nevanoyera pachigaro cha mwari tosangana nevanoyera pachigaro cha mwari tosangana nevanoyera